Good morning, Gomatinashe. Tataka ngokumirira ingweze with patience. Monday chasvika chete. And we are here today. Tinotenda Mwari. Okay, let's get to find out kumirira patience atina kumbopusa. Right. Nyaya yekumirira is quite interesting. Yeah, because associate kwa nekunge wakadhibha ngwakapusa. Because vamwe zvezvichitoita. Uchitoratidzwa kunzi una vamwe wako avazodai vamwe wako achiva iwe nanhasi hapana chati chabuda. But nyaya yekumirira inokosha. Nyaya yekumirira inoda kuti munhu ave nekumungonzwisa. But I'll start scripture. Matthew chapter 7 verse 24. It's a common scripture inotaura pamusoro pevaki vedzimba. Mumwe akavakira imba yake padombo, mumwe akavakira pajecha. Pakazoita rise ma challenges, akavakira pajecha imba yakawa. It was a great fall yakadona zvinotyisa. So secret iripo ndeyekungoti wepajecha akakasika kuvaka. It's very fast, very quick. Anga kutogara mumba. Wepadombo achirungotimbana nedombo rake. So kuti dzimwe nguva waigona kufungidzira kuti auya haana kurongeka, una vachirugara panze nekudii. But panozoya ma challenges they come to all. Vakaita patience nevasina ma challenges, vakavaka dzimba dzese dziri 2 vakafesa ma challenges. Chakaita kuti mweya yake sustaineke, munhu akava ne patience because kuvaka padombo, kuvaka pa environment yakaoma zvinotora much time. So kuva ne patience kuno build chinhu kuti chive ne strength. So chinhu chese muparidzi chapter 3 inoti Mwari wakana chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane kanyaya kanenakidza kataurwa naPatisani pana. Oza pane nguva yekuti munhu achasvika level yekuti anozonokandira mafanzi mari. But mwana unogona kukasika kukanda. So kuti mumwe wake wari kuimba naye unotorwadziwa kuti muna kutokanda ndambatisa mari. So ukashaya patience mu life unokasika kuita zvasingafanirwa kuita. Unoita chi life che GMO. Chingoti too quick 2 minutes. But chinhu chese chisina proper arrangement, chisina patience, chisina kurongeka nekutora nguva yacho, achive ne strength, achigone kusustain kuti zviitike zvakanaka. So mu life ndakati ukangona munhu achingodya mango ne salt ashaya patience because inonaka yakadaro ikaibva. But ukangona wakuisira salt chete, ukangona wakuisira tu salt tozati wanonokerwa but ndiwo wakutozviomesera because chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. So mango inongotapira yakadaro kana yaibva. Ukangona wakuisira salt zvatodhakwa. Inyaya yekuti iwe wanonoka, watadza kumirira, watadza kushanda nenguva. Kushanda nenguva, kumirira kunokosha. Mu Bible is one of the fruit of the patience is the fruit of the Spirit of God. Book of Galatians. Uchaona kuti vanhu vanosvika pakuita suicide nekuti aita pressure mu life. Auna zvamwe zvaita iyambo try zvaramba vanhu vakuta because vanhu vanotaura. Munguva yekumirira vanhu vanotaura zviri negative. But iwe iva ne positive mind yekuti aiwa zvinoita chete ndinomirira. So pane nguva yekuti people commit suicide. Mamwe ma issues suicide evanhu vakatadza kuita patient nedzimwe nyaya dzingori simple dzingori diki dzekuti dai akangoshingirira mbichana pamberi apa zvaibuda zvakanaka but akangonzwa kunge zvandaparara hakuna kwandichaenda hakuna chandichaita. Vamwe vanosvika pakuromba. Utarisa vanhu zera rake mota dzavari kufamba nadzo chilife chavari kurarama anopedzera angotauma nayo ari gani kuenda kuri kuenda vamwe. Yet izvozvo zvine ma consequences are very dangerous. Zvinhu zvinokukanganisa destiny yako, zvinokanganisa ma families ne every zvakawanda zviri involved pakuti munhu atadza kungomirira. Kutadza kumirira kunounza ma challenges mu future are very dangerous zvokuti munhu akangova nemweya wekungogara omirira kuti zvinhu zvinoita. But titorama mu Africa mune statement yekuti gara wadya magetsi anoenda. But ndakati iye statement ya kuAfrica chete kumwe kwacho haaendendi. Saka unoona kutomirira uzodya in good time. Saka tine vanhu vanogara vadya vachiti magetsi anoenda. But imboita a mind yekuti kwaakasaenda. Kwaakasaenda ndozodya in right time. Saka pane nguva yekuti mweya wekumirira patience muvanhu adzimwa. Ine ukatarisa Bible Mwari vachisika nyika 6 days. Vaiti vakasika oresta, vangwana osumudzira oresta. Ndimwari are so powerful. Aigona kungoti I command trees to manifest today and I command mountains, I command rivers right now. Statement rekuti right now rine parinoshanda. Pamwe pacho kune zvinhu zviri worth kumirira. Abraham wakaita run out of patience. Mukadzi wake ndokubva amutsvagira mine in small house. Haga auya mumba ndokubva kwaberekwa Ishmael. Ishmael became a problem with family. Ishmael akatozoonekwa akurwisana na Isaac kusvika Mwari vasingade divorce. Vakaudza Abraham kuti chiregedza mukadzi ine mwana wake vabve pamba. Why? Nekuda kwokuti chinhu chawadyara pangatoshandiswa option yekuti vanhu vabve pamba. Otherwise achigadzirika. Why? Kushaya patience kunobereka chinhu fighter the real thing chinofanira kunge chichitika muupenyu. So Ishmael i product evanhu vakashaya patience till today. Ma Ishmaelites ma Arabs
the problem nemabrothers awo maisraelites nekuda kwekuti pakatogadzirwa already naAbraham kushaya patience kunogadzira kaproblem kachanetsa chinhu chiri original mangwana. Kushaya patience kunogadzira dambudziko richafighta the proper or the right thing tomorrow. So patience chinhu chinodiwa muupenyu kuti munhu wese kana ava nenguva yekumirira, because pane zvinobuildika mukumirira. Jesu unoti kuvadzidzi vake, I will make you fishers of men, which means kune zvinoda a making process. It's not a one time thing. Ndi Jesu ari so powerful aigona kubata musoro wadzidzi vake oti right now you mbatoita fishers of men, go out, but anovapa time yekuti wait, mirirai, I will make you. It's a making process. Why? Because pane zvaunodzidza zvaunogona kubata zvinokubatsira at the end. Kuchikoro pane nguva yekuti tikaita maths dzaindinetsawo, satati tikaita maths ndaigona kukopa answer. Kukopa working kunonetsa because it's a long process. Ndaingokopa answer. So teacher was shocked kuti mukomana akugona arova maanswers ese. Yona ndichuya kumberi manje umbodzidzisawo mwoyo wako kuti kuti wazvibudisa sei. Ndopa ndakazononegotiata na teacher kuti amdana ndiri kukunyeperai. Zvinhu zvakaoma ndangodongorera answer. So there are times yekuti ukandishow working ndobono ndi pane dambudziko. Mu life we can be inspired in vanhu vaachieve va successful, but kazhinji kacho we forget the story behind. Tinongofarira achievements, we forget, atidi kunyatsofocus nekutsvaga the story behind. Samchiona panotamba wrestling pane pavanomboita ka break vombotaura don't try this at home, because vafana vadiki they get inspired. Unotobvunza kuti waakurova nekuti waona munhu achirova nekudi une zvawaona achiita unogona kuzviita izvozvo, but are you trained to do it? Are you equipped to do it? Because when they are professional wrestlers, behind the scenes they spend much time vachibuild vaine patience. Champion anogadzirwa neprocess of time. It's unfortunate munyika dzatinogara kana kuti kuAfrica when they don't believe in building thing. They believe kuti njanga chingoita nhasi ngachingoita mangwana. So uchiona kune relationship iwa emajemo 2 minutes ekungoti munhu angochiva munhu anakirwa nemunhu ato munhu wake vakutogara vese amuzive, because love inodevelopwa nepatience netime yekudzidza nekuona munhu. So love nelust zvakasiyana. Tine vanhu vakapinda relationship because of lust, not because of love. Because lust unongonakirwa nemunhu chimuri chiri bo, but chiri bo kana uri chakapenga zona chinopenga chamudeni. Chinenge chakapenga chamudeni chopenga futi. Ndakabaiza why auna kutora patience, auna kutora time, auna kutora nguva yekuti dzari kuona munhu wako. Saka kazhinji kacho chakapenga chinogona zopenga chotozokunetsa chikutemesa musoro. So life inongoda kuti uve nepatience, tora nguva, gona kudzidza zvinhu. We take a commercial break. When we come back we continue to talk about patience, kumirira, waiting. Be patient, we are back in a moment. Nyanji shasha vaya vakachimaster chigeri chivadzoka ona ivese na Pep, Ten Hag, Ateta na Pochettino vachirungirana nekurongonorerana mutambo kuratidzana unyanji. Shaura nemasapota manyama ese anofarira mutambo. Pemberera shasha dzekugoalsa, kujenga, maplaymaker nemadefender. Kubva pa $13 munoona 56 Premier League games per season. Vana Haaland, Martinez, Saka, De Bruyne vese vachitamba bora manyama every week. Nakirwa ne Premier League yes pa DSTV. Capital 100.4 FM. Harare's heartbeat. Welcome back to Recovery Monday Morning Motivation with Evangelist Trymore Muparinga. Today we're talking about patience, kumirira, waiting. We continue. We've been waiting patiently. Right, there are times ekuti munhu unonokerwa nekuda kwekuti unotarisa vamwe. It's good to be inspired, it's good to see what others are doing. But we are not meant to copy, we are designed to learn. Saka pamwe pacho ndiye kuti iwo uri kuda kukopa munhu asvika iwo usati watanga. Munhu yakatosvika kuneka ukabviwa kune process, kune patience dzaakaita achibuilda chinhu chake asvika iwewe uchingomuona wakuda kutosvika. So ma overnight champions vanhu vane a challenge yekuti pane zvinokufaita at that level, zvinoda discipline netime yawakadevelopa kuti usvike pa level iyoyo. So every position, every achievement in life ine zvinhu zvinoifaita. Imba yakavakwa padombo, dutu remhepo rakauya. Dutu remhepo harina kutya kuti imba ndeipadombo, rinototesta. Dutu remhepo rikauya paimba iri pajecha. So every level yaunoachieva, yaunoda zvaunoda kungoita overnight. Kune munhu ada kutongova Tindashi, ada kutongova Partisan overnight, ada kutongoita radio DJ overnight. Unogona kukopa everything. But chakavaita wire netime yavakatora nepenzi dzavakatora vachidevelopa chinhu ichi hauna.
zvinhu zvakatora nguva zvinobuildwa netime. Saka kukopa munhu asvika iwe usati watanga kuri very dangerous. Why? Because unoshandisa une tuntu wakawanda taunoedza kukopa, but still there are challenges. Every level yatinoachieva mulife ine machallenges. But kuti ugone kuzvisustain nekuramba uripo nekuita zvinhu une chibuild up chawakaita, masteps awakatora, mafambiro awakaita mulife. Bible rinoti do not despise the days of your humble beginnings. Kureva kuti chinhu chose chinotangwa at a level yekuti chetanga achina basa achina kwachiri kuenda. And people will be talking a lot kuti vamwe vari kutoita mari, but uchazoona kuti kune vanogona kukasika kuita mari yacho vasina kupinda mupatience neprocess yekubuilda chinhu, nevanoizaita mari vabuilda a name inozocreata zvinhu zviri better than vanhu vakangoita chinhu vasina kucreata a better name. So patience dzinokosha mulife, marelationships patience dzinodiwa. Munhu kungonetsana na madam 2 minutes ndira basa naye, uchatozoona kuti vakafanana, vakadzi vakafanana. Chinoita kuti vasiyane, unenge usina kutora time nemunhu wacho, vakangofanana. Wepanze neomumba ozomboti wangu handinetse ndongomona 2 minutes ndidzokera kudheni, ukagara naye anofanana nemunhu ari mudheni, because mukadzi wese zvaanoda zvinodiwa nemumwe mukadzi. So there are times yekuti ukashayiwa patience nekubuilda chinhu chako unenge uchingochinja kuti I believe in moving on, but there are times yekuti pamwe pacho imboita patience, imbomira uone kuti zviri kuenda kupi. Why? Because uchabva paunozodemba kuti apa ndakabvira apa, because anenge ari munhu akarongeka ari kuita zvinhu zviri proper, but wamhanya kumunhu we2 minutes ari kungokubhaiza nekushowa kapicture kekunge zvinhu zviri bore every area. But life chaiyo zvinhu zvinobuildwa netime, zvinhu zvinotoda patience. Saka Jesu anenge anotodza vadzidzi vake kuti ayo imi mendai munomirira mweya mutsvene, endai paJerusarema, wait for the Holy Spirit. Vanhu vanga vane shungu yekuita basa, and to make matters worse pane vakazotadza kutomirira kwacho. Bible rangu rinoti kuna Acts chapter 2 zvanzi vakakanda mijenya kuti vatsvage kuti ndiani angatore nzvimbo yaJudhasi, ndokubva wawana munhu wakasarudza kuti atore nzvimbo yaJudhasi. Vanzi mirirai mweya, basa remweya rinotoda mweya wacho kuti muriite, but vakasvika pakuti mweya usati wauya vakabatwa nemweya webasa kwete mweya wekuti vachiita basa. So there are times yekuti unongonakirwa nekuita chinhu, but you are not wired, hausi muproper channel yekuti pane mafambirwo azvinoita, pane zvinomirirwa. Mukumirira hausi kutera, kumirira hakusi kupusa, kumirira kunoita kuti ubuild trust, uzive kuti Mwari vaneni ende zvinhu. Bible rangu rinoti kuna Isaiah 66 verse Isaiah 66:22 inobva that Mwari unoita kuti zvinhu zviitike nenguva yazvo, nenguva yakafanira. Kana nguva yakwana Mwari vanoita kuti zvinhu zviite. So chimwe nechimwe chine time yacho. So ukasaunderstanda time yechinhu zvafane munhu ane mbeu, kana ukanakirwa nekuti ndoda chibage stereki isiri nguva yekudyarwa kwechibage, unotongochengeta mbeu mudura kusvika nguva yekudyara chibage yakwana. Kuda kuti shungu dzako hadzicreate time, but shungu dzako dzinocontrolwa netime. Shungu dzako hadzicreate kuti ndine shungu saka zvakutoita hazviite because waita shungu. But kana waita shungu time ngaikubatsire uzive kuti chinhu ichi chinoitwa nguvai. Why? Because chinhu chese chinoitwa muright. Zvafane ukarwara ukaenda kuna doctor akati mapiritsi 2 kuseni 2 masikati 2 manheru, no matter uri serious uri urwara zvakadii, time iri part of medication. Why? Because madrugs ane zvaanoita musystem yako. Ukarova yese 6 kuseni because uri kurwara sterek unokuwadzwa nezvinhu zviri right. Why? Because hausi kurespecta time. Zvinhu zviri right zvinokudamage because unenge wane overdose nechinhu chiri proper. Saka maoverdose ma-effects evanhu vari kuita zvinhu chaizvo munguva isiriyo. Saka love ine overdose, every issue ine overdose mulife. So time inokosha. Saka pane paunofanira kuti ndanwa ndichiri kurwadziwa rega ndimirire, because after 12 hours madrugs andopa anopera ndomamamwe futi after another 12 hours. So time pachayo inokosha, but nyaya yekuti vanhu tinononokerwa, Mwari haanonoke, anoita zvinhu nenguva yake. God lives outside time. Saka tichiti God's time is the best. Mwari vakaronga zvinhu muproper timing yawo. So munhu paanonamata hausi kufosa Mwari kukuitira isitoenda kumachechi kunoita madeclarations anoitwa, receive this is your year, this is your year, this is your year. That statement is very dangerous kumunhu asiri mature. Because unopedzera wabuda church, because pawakabvira uchinzi this is your year, year yacho haisi kukwana. Saka unenge wane mubvunzo kuti vari kundifeka here, hazvisi kushanda, ingwani gore racho harisi kukwana. Kana pachitonzi your year kuti yaane revelation yemwaka wako iwewe naMwari wako, haisi year yemunhu wese. Because zikanzi this year you drive, daita ane castle.
dai ndane kasi obo ndafana ngi driver makore ese atakaenda kuma all night and kupera kwegorai but I revelation iri deeper yoye iri personal muna Mwari wako. Exodus chapter 12 verse 1 and 2 Mwari wanoti kuna Moses, gore rino ndiro gore rekutanga mu season yenyu. Kuna kuti Mwari vane sakune inonzi Jewish calendar, kune calendar ya Mwari nevanhu vake, kugeta calendar nechekuita nesolar nesystem nemamiriro enyika kurarama kuvanhu, but there is a calendar iri personal. Kuna kuti gore rangu rinogona kukwana muna Mwari but gore revamwe risina kukwana passeason iyoyo. Saka paunonzi receive your car, this is your year, tora message iwe personal. Uone kuti mugore racho uri kuitei, because declaration haisiriyo yekungoti kana wanzi you drive unongeri kana wa motikari. Are you planning to do it? Chicha waronga wakamirira kwenguva yakadii kuti ni chichipu chiachivhike chibatike. So there are times yekuti vanhu vazhinji patience hapana, nekuda kwekuti taintroduce zichida maministry anongoti everything right now. Mwari wakatuma muprofita, Mwari pacha vakamboburuka kaenda kumba kwa Abraham, vapedza kudya vati gore rinouya nenguva inosara achava nemwana. Mwari havana kudeclare kuti tomorrow, because vanga vaita makore vasina mwana vachembera, but Mwari ana kuti nekuda kwekukura kwedambudziko renyu mangwana kuseni mukubata mwana. Zvakati pa right timing yevanhu munhu uchabatsirwa. Kuna kuti Mwari haasida kukupa a premature blessing. A premature blessing ndeyekuti you want it today, you want it now, but hachina kuita fully kukura zvekuti chive chinobatika chinokupa results akanaka. Chinhu chese chisiri mature chiri premature chinoda kumboiswa muincubator kuti chimbokura. Kuna kuti uri kutodzidziswa kumirira, ndechako mwana ndewako, makorokoto ndeako, but tipe mwana wetimboisa mugrass. Why? Because kana vanhu vakapembera newe but chinhu chitikakupa chakadai so chiri very dangerous, I problem. So tine vanhu vane zvinhu zviri premature nekuda kwongoti aingoda kuti ndofana ngochiitawo pane time yaifana kumirira kuti azotenga motikari, ndokubva aona nonokerwa aneta nokwira malifta ari kumuwanzira kumshika ndokubva atenga motikari yekuti hachatomboikwira futi ndiyakuswera achingoenda kuna Kagui dzawakomana gearbox wakomana zvazodai wakanonokerwa zvekuti wakakotenga zviripo zvekungokiya kuti zvifambe. So there are times yekuti kumirira kunorema nekuda kwekuti kune ma-insults. Unozvitune mari we but tese kuno kumshika unozvitune mari ubva wangotora ka 2000, saka moto ye2000 unoiziva ma1 chaiye inotokuudza kuti tiri we2 wozi unombotoka kwira omboburuka ombopusha omborara pasi payo omboisa gearbox musaga omboenda kuna Kagui inyaya kuti wakangomhanyawo kuti ndingoitawo chini. So even in ministry kumachechi there are young men. Unoziva David was anointed to become a king, but haana kupedza anointing ndokubva aenda mupalace. Saul was still in the palace. Akatomboenda kunoridzira Saul achiseva under Saul, ariye ari anointed to replace Saul. Sei Mwari vakatendera munhu ari anointed kunoenda pasi pemunhu asiri anointed. He was there to learn. Why? Nekuda kwakuti zodzo rekutungamirira hakusi kuziva kutungamirira, izodzo rekutungamirira kuziva you learn. Kune zvinhu zvekuti kana ndikakunamatira izvo usingaziva hazviitiki. Ukatoya une shungu ndinamatira mfundisi ndiri kuda basa ndikati right now I declare be a doctor, kana iwe unotondibvisa rokuti aiwa mfundisi ndiri kuda reserisi, unotoziva kuti hakuna ndora pasei kufunda kwacho handina, faith iripo but pane zvinodzidzwa mulife. Saka pane zvinoda kudzidzwa, zvinoda patience, zvinoda time, zvekuti there are times yekuti vanhu takuwadzana especially kuchechi right now. Your right now thing sometimes I see a right now, but tuma statements tuma language tekuti vanhu vangofara zvataura kuti gore rino zvangu zvinoita, mugore uri kuitei ndo question. Wabva kupi uchifunga nekuronga nechinhu ichi? Why? Because right now ya pastor haichinje kana iwewe usina zvauri kuita on the ground. So patience, kumirira kunosekesa nevanhu. Saka munhu ngaasvike palevel yekubvuma kusekwa. I love my statement of passion kuti bvuma kupusa. There are times yekuti unotoita balance chaichi. Tango wakapusa ngausi kuziva. David achiridza mumba maSaul ari akazodzwa paigona kuita vanhu vachiti tsano, saka kuzodzwa kwenyu muri kuita kwekutambisa. Ite kuti mudhara abve mutenda panyanga bo ndima akatozodzerwa nyaya, but Mwari vari kumutendera kuti enda pasi pake so that you see paanotonga dzimwe nyaya, paano administrator office yake nekudii, because izvozvo hauna kuzviwana pazodzo wakapiwa the privilege yekuti uende muoffice, but kurana office knowledge yaunoita acquire neeffort yako and it needs time. So David was anointed but paka need that time kuti aende paposition. Generation yedu kungoziva kuti I'm talented, I'm anointed,
baba hondo dziri kunzoko kune machechi evanhu vakadanwa naMwari but vari kuoperate mu wrong time nekuda kwekushaya patience. Unozona mukomana ane shoko, mukomana ane chipo anoprofita but maturity haipo, growth kuunderstand zvimwe zvinhu zveupenyu hazvipo. At the end church yake is supposed to build vanhu, iri kutodestroya, iri kukuvadza vanhu. He's a prophet, he's a true man of God, but haana maturity, haana patience, haana knowledge, haana understanding. He's just anointed, he's just talented and gifted. Samchiona even kana munhu ari talented kubhora vanoenda through ma junior level kuti under 12 under 14 even akagona sei ari under 14 hazviite kuti anotamba ku senior team, kwete nekuti haagoni, anogona but haana strength, haana discipline, haana imwe understanding inodiwa when you are mature. Saka tine vanhu vekuti kungoziva kuti I'm talented akutozona ari pa same level nemadhara acho, akutokwikvidza, akutoita zvese. Saka there are things zvekuti uri pa level iyo yawazviisa kune ma-challenges anouya anodimanda imwe knowledge yawaifana unge uinayo kuzaso. Saka uchiona tisataita ana baba takamboita mahumbwe, takamboita vapfana. Saka Bible pa marriage rinototi murume achasiya baba naamai, kuti murume ilevel because unotanga uri a boy to become a man. Saka challenge ndeyekuti kune ma-boys akapinda mu-marriage. Izvo zvima ma-challenges atiri kugadzirisa kuma-marriages haasi kuti vanhu vari kunetsana, inyaya yekuti makapinda type isiriyo. Because Bible noti murume kurati you must mature, immaturity. Murume ndiye achasiya baba naamai oenda kune mukadzi wake. Saka kwakapinda boys. Saka character yeboys neunhu weboys mu-marriage ma-challenges. Kukatonzi kune cricket, even mumba masara mari yemuriwo anoitakura because timu rake riri cricket anoitakura because aifuna kuzoisawo ma-pictures pa Facebook kuti atiri cricket neteam but imari muriwo yaenda nayo because iboys. Haana kuda ngoitawo patience kuti aite become a man because kune zvimwe zvatoyemura zvakanaka kumusoro but zvine responsibility. Mfana wangu nini paaida kuroora ndakamuti bamuni mukomwenyu ndakamhanya, take your time, mature, ziva munhu wako nekudini, hanzayo muda kusipakwa mega, muda kudzvanyirira ubva tonokwereta mari samwendo, ubva tozoro atizisa munhu wake. After 3 months anga kunditi blazi munhu andikwanise kugara naye ndakutoenda ndakutiza. Unotizisa munhu wokuzotiza why? Because kana I'm then undozonoti ndaifunga kuti ispark chete but zvine responsibility futi. Because life imagination iri very dangerous. Kuti ndikarora madhamu wangu toswera tese tienda kunoona cricket, tienda tese town, unotozona kuti vakarora vacho vasikuenda vese kutown, ku cricket kacho vasikuenda vese. Usandozvo unofana kubvunza kuti ndamusiri kufamba mese because ndinoda kutoronga ndikaita wangu toda, unozona kuti timu yacho haifambike nayo. Saka ari kunze ane pfungwa isiriyo than vari mukati. Because ari kunze uko ari kunonokerwa but vari mukati vari kuti ndikawana chance ndikabuda chini chika handazorora, mwatoti ndikapinda muchini ichi ndapinda. Saka life ndoza inoita but we need to learn from others. But chikuru sei kuva nepatience, nguva yekumirira. Anzi evangelist vakatora nguva. He started preaching Muna First Street. You waited until today, now on radio. That's true. That's true. It's all about patience. Yes. Kune vanhu zvavaitotaura kustreet ikoko zvokuti usina patience waipedzera ngoti amaregatisiyane nazvo because kazhinji kacho vanhu vanga vasinganyanyi batwa nemessage, vaibatwa nesituation yanandiri ndainzwisa tsitsi kalife kacho. So sa munhu instead yekuti munhu ati shoko riri powerful aingotsana wadai Mwari awanira nyasha vanhu vaindinzwira tsitsi but time chiprocess chingo. Saka ndikatoona mumwe ari at that level andigone kumutsvinyira. Chinoita kuti wadevelopa chinhu chako nepatience neunderstanding wapamusoro uregere kudadira vamwe, that background, that inokugaida kuti akunovhiwa nhandiri ikoko zvinoitika. So tine vanhu vari kudada nhasi because ma-overnight champions. A real champion akabuildwa nepatience netime haadadi hazviite why? Unotoziva kuti kunobviwa kuti inotambika indaiita. Saka tione semuvhangeri kunyika takabva tatiriko kubhawa kumageo kuchii. Saka tikanoona timu iriko unoziva kuti inguva zvinoita vakunomwe asina patience nawo kuti mudonotsva pona kwamuri kuenda makazodaiso muri kubhaisa taitobhaizawo but nyasha dziriko. Hans, imagine an elephant being pregnant for 24 months and a pig being pregnant for 3 months, but look at the value of an elephant. Thank you so much once again for the powerful sermon. Amen. That's true. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Respect the time. Usanonokerwe takatosiyana. Ningi zvake zvaita kwenini sei zvangu zvadai ningi zvake zvaita. Vamwe vanofudza kuti vaachiva zvavo zvaita ukazonzwisa kuti vakachiva sei unogona kumudzwira tsitsi bonzira dzavakashandisa dzacho. Ange timu rekuromba iri ma1 muri dzinopera zvakawanda. Lack of patience. Yes, lack of patience kuti timu raita mari nandina ndidi kudadirwa.
kudadirwa mulife kuriko zvaaccepted kune zvinhu zvekuti vanhu vanoda kuzviramba zviriko unotozodadirwawo chete variko vanhu vanodada saka mulife zvimwe zvinhu bvuma kuvengwa kuriko unovengerwa kuita mari unovengerwa kuishaya saka unongosarudza side rekuvengerwa chete kuti zvekuvengwa ndidayo chuza ndovengerwa ndiri side ripi because ndo reality yelife. So mutime yepatience people they speak a lot. Mutime yekumirira vanofunga kuti hauna focus yani hama chaidzo tokuti tsano chinhu chenyu ichi makore afamba hapana chiri kubuda apa hapana chinoita but zvinhu zvinoita vazhinji vakaachiva dai vataiziva the side rimwe side dzimwe nyaya dzavo unoziva kuti munhu akabva kwese kune vanhu vanokudza nhoroondo kuti ufunga kuti ari kunyepa kuti ndakabva uku ndikadai zvikatomboramba ndikadai bandakangoshingirira ndikatonohodha ndikazodai so zvinhu zvikabuda unofunga kuti ari kunyepa because tinonakirwa but we thank God Thank for you the so gift much. of patience. Thank you. Yes. Let's be patient again for yet another episode that will be coming through next week on Monday, right here on Recovery Monday Morning Motivation. Evangelist Trymore Muparinga, thank you so much for coming through to Capital. Thank you so much Muparinga.